next election ichazenge ichizoitwa vanhu vanotanga vafanirwa kuti vabviswe fiye iri mavari izvezvi yobviswa fiye. Vanhu vane fiye, hakuna free and fair election inombofa yakaitwa kana vanhu vaine fiye mavari. Fiye yacho mabisirwo acho tinawo kuti fiye inobviswa sei mukati mevanhu kuti varege kutya. Iyo zvinoreva kuti ZANU-PF zinomboreva kuti chi ZANU-PF PF pachezvainoreva perpetuate fear. ZANU perpetuate fear into the people. Nokuti kana muchitaura zvehondo, so imi muchida kuti vanhu vari kuenda kuma-election motaura kuti takarwa hondo and so forth, ku-state house hakuende munhu asina kurwa hondo. Just putting fear into the people. Fear iyoyo haisi kuzombofa yakazopera muvanhu until fear iyo pajustifyiwa. Hatifanirwa kuti iwe unoti iwewe toda kuenda kuma-elections nemunhu akabata bhora mumaoko, akatoribata bhora mumaoko kuti ndoda kumutorera bhora iri akaribata mumaoko, umutorera chiruzi. Mazona hakuna zvakadaro. Mhuri yeZimbabwe, mundiregererewo pfungwa dzangu, maonero angu andinenge ndichiita takatarisana nenyika yedu yeZimbabwe iyi. Maonero angu akamira sezvizvi. Ndinoona kuti pakaitwa integrated ma-freedom fighters vachiiswa mu-army papaya, havana kuzoburitswa kunzi havasisiri mu-army. Izvi zvichireva kuti vachirimo mu-army. From 1980 paya kusvika pari zvino hatina umboita civilian government muno muZimbabwe. It's an army rule iri one party state. Izvo ndo zviritombozikanwa amene vana achamisa vari kuita maopposition kuti vanozviziva here kuti masoja ma-freedom fighters zvakaiswa muyo masoja akaitwa integrated mumasoja vakazoburitswa here. And kana nyika ichinzi one party state, hanti nyika inenge ichitongwa nebato rimwe chete. Saka chingatadzisei zvino izvi vari kutaura kuti pa-2030 tichiripo, zvinotadza sei kubva 1980 kusvika tochiti ku-2030 iyoyo pese apa vachingotonga variwo, haisi one party state iyoyo. Ndo one party state manje, ndo maonero angu andinoita. Saka hatina ma-elections aungaite iwe atingati tingaite muno muZimbabwe kuchinzi opposition yahwina munyika iri one party state. Pakarasiswa maZimbabweans pamasura apo pakaitwa constitution ye-2013 yaitaura kuti munhu wega wega ngaave nebato rake. Mazona ipo paive paripo kuti mapato akawandisa munomka one party state haizooneka, nokuti ukavati i-one party state vanoti imwe nyika ine mapato akawanda kupfuura Zimbabwe ndeipi? Muri kuzviona manje? Saka mapato vaya vasina kuziva kuti ine one party state vakamba vatanga kuita mapato avo, nanhasi mapato acho aripo, asi hamuna kwamunoenda nekuti nyika ino ise one party state. Mazona ise one party state chatiri kureva kuti from 1980 kusvika zvinezvi dai yanga isiri one party state pangadai pasina kupinda rimwe bate papa. Chero mukaenda kuma-elections kwacho mukahwina hamupinde nekuti one party state inga vakataura kuti hakuiende ku-state house uko munhu asina kurwa hondo. Ndo declaration yangoita siya Smith kaya yakaita pa-UDA iyai. Mazonaka, that's the declaration yakaitwazve neZANU-PF kuti hakuiende ku-state house munhu asina kurwa hondo. Ndo zvakangoita Smith izvo zviya vakatodeclare ipo paya kuti enda hakuiende munhu asina kurwa hondo. Saka hatina mbovhera takaita a-civilian government nokuti vanhu varoenda ku-state house vanhu vakarwa hondo, which is masoja. Mazona manje. Saka ndo zvinhu zviripo izvozvo. Saka iye zvinezvi maonero andinoita ndekuti kana isiri one party state yatina yeyo iyi, tiri kuda kuti next election ichazenge ichizoitwa vanhu vanotanga vafanirwa kuti vabviswe fiye iri mavari izvezvi yobviswa fiye. Vanhu vane fiye, hakuna free and fair election inombofa yakaitwa kana vanhu vaine fiye mavari. Fiye yacho mabisirwo acho
tinawo kuti fiye inobviswa sei mukati mevanhu kuti varege kutya. Inga ndakataura ndichiti izvo, munhu kana uchinge wavhoterwa nevanhu ka usazorwe dundundu uchiti vanhu vari kundida. Vamwe vanokuvhotera nekuda kukushandisa, vamwe vanokuvhotera nekutya. Mazonaka iye zvinezvi kuvhoterwa kuri musangano weZANU-PF, vanhu vanotya kuti tikangoregedza chete kuti vhondera ZANU-PF kasi makomrade tinobva tauraiwa, ende vanotoura, ende vanhu vauraiwa hakuna chinouya, nekuti kana paine vamwe vakambouraiwa pasina chakaitwa vanhu vanotadza kutya sei. Handi mazona manje iyo zvinoreva kuti ZANU-PF zvinomboreva kuti chii? ZANU-PF PF ye pachezvainoreva perpetuate fear. ZANU perpetuate fear into the people. Nokuti kana muchitaura zvehondo, so imi muchida kuti vanhu vari kuenda kuma-election motaura kuti takarwa hondo and so forth, ku-state house hakuende munhu asina kurwa hondo. That's putting fear into the people. Fear iyoyo haisi kuzombofa yakazopera muvanhu until fear iyo pajustifyiwa, kana paine chakaitwa anditika chojustifyiwa, kana paine mutongo unenge uripo woitwa vanhu voenda pasina fear. Inga iyo ZANU pa1980 pa vakaramba kuti hatisi kuda isu kuti masoja aSmith nemapurisa ake atinge achitichengetedza muno pama-elections edu, nokuti vaitoziva kuti vanhu vanenge vaine fear kutya zvaitwa nemasoja nemapurisa aSmith. Ndobva kwaunzwa ma-International Peacekeeping Forces, ndobva nyika yatorwa ichipuwa those SOMS. Izvozvo ndo zvatofanira kuramba tichiita muno izvozvo, kuti vanhu vasatye. Hatifanirwi kuti iwe unoti iwewe toda kuenda kuma-elections nemunhu akabata bhora mumaoko, akatoribata bhora mumaoko, kuti ndoda kumutorera bhora iri akaribata mumaoko, umutorera chiruzi. Mazona hakuna zvakadaro. Tinenge tichida kuti iyo maopposition ava vari kudo kupinda zvimwe zvinhu vanofanira kufunga zviri pamberi apo, kuona kuti izvi zvakambomira sei kuti tidaite, kwete kuti ngondivhotera, hazvikwanisike zvakadaro. Vanhu vane fiye mazona manje. Ezvo ndo zvatiri kureva kuti vanhu vari muZANU-PF havasi vese vanoda ZANU-PF. Vamwe vari kuishandisa kuti vawane personal gains, vamwe vanotya. Vanhu vari kuma-opposition hazvirevi kuti iyo vana achamisa vangazvire matundundu kuti ndine vanhu. Vanhu vari mumashure maana achamisa vanhu vasisade utongi hweZANU-PF chete, saka vanofunga kuti tikaenda mushure maachamisa tichabvisa ZANU. Masona manje. And tine ma-elections edu anoitwa private munomu, handitika muma-ballot box mwemwewo. You can be a member of ZANU still uchizonovhotera munhu wauri kuda. Havazozivi zvokuti vanhu ungogona kuva uri munhu weZANU but wovhotera munhu wauri kuda, kana zvino vanofunga kuti tikaenda kushure kweopposition ndokuti tibvise ZANU. Hakuna zvakadaro. Zvino it depends, ndonge vakuzosvika pathat understanding yekuti hatichiitai kuti vanhu vasununguke. Kana vakuda kuti vanhu vasununguke, chokwadi ningi opposition inopinda. But parizvino they are not yet ready kuti vati an opposition can run this country as president. Mazona. Saka vatotosvika zviri kuma-2030 vanototaura zvavanoda, because it's a one party state. Motiregerero kungotaurawo zvedu.